But mpana jetrade unorona seyo. It's a trick game wangu. Team ina Messi ku left, CR7 ku right, Benzema na Hazard double gani. Ndizi yangu zvebhora but combination yawo isa inopedza. Kuma soja tomhanya uko wangu. But a businessman is a risk taker wangu. Kunogona kubuda amount inotichinja life uko. Hazvo but amfana wangu masoja anorova. Madezi lockdown wakarova dzimurume dzipa next pangu dzikati mandorova chibereko hapo. Kana msiri kunakirwa ndinotamba hangu mabhora chena mukoma wangu pondo. Wana gomo rinoera chibaba. Ndizosare hangu. But ndiri pa low key because upenyu unoya kamwe mfano wangu. Makusasa manje. Isu tinezivindi mdara. Takasiya nzwara mtarani kuda kumani game. So mari ndokwedu. Tine knowledge ngemsona mdara. Nyaya dzemari shuwa dzinonetsa. Asaka kamunoti pawa kakasvinukiraka. Zvisina kuvenga kule. Mari ndochinja tiri kuraramira. Zvimwe zvese zvatori ma-supporting acts atiri kuita. Kule vakudaro havo but vaita kunge vachachema ndavanyima mari yesupa panapo. Iwe Bobby, usaite murume wangu katuni yako. Kuchema kupi? Ukuti ndingatadza kudhakusa murume wangu ndegai. Naye hako sweetheart. My chocolate with chocolates in a chocolatic manner. Iwe, pashata panapa Bobby. Zvirungu zvakurova panapa zvinondipedza 4 years yebhora nasi. Ndonzwa nekubuda offside. Bo wangu. Asi wepano vanotodhaka kudarika Russian radilutwa neBlack Label. Kwaniko, isu tisitoziva zverudo. Kwete zvinhu zvokutaimirwa Marina naSusan. Naye hako mudzimai wangu. Ko iye nhasi wacho mukumbobuda nguva iko. Ndikunzwa kuda kapoku chaiko. Iyoyo ndonyaya ndichanorojera iyoyo. Kozi badheni panapa munenge mutoda musoro wangu zvenyu. Kwaniko iwe. Zvasekura kwauzvizive. Vanenge vachitotamba hako newe. Ite henyu muite zvebasa imi mofu. Iko kuchetera chete. Munotoda degree reku Harvard mchemberi. Nekubva manzwisa tsitsi, ndo emotional abuse chaiyo. Iko kuzeta lolo anapundu. Asa mnopiwa mari yenyu last time kani. Ndozvimwe zvezvinhu chanduri andiri mudiki zvekunditsoma izvi maipi. Mind your turus. Kwani kwanapundu. Handi ndokuradza rudo kwacho here. Kana mwako akasuwa obvunza kuti chii chiri kunetsa. Handirambe. Asi imi zvenyu zvine kamwe kakudena mukati so. Shuwa tichabudana hedu one day chete zvingopera. Unonyepawo iwe. Zvepapa ndinge ndichitoda. Manje topedzerana chete. Haisi danger. Ndopa muchaona kuti kuonda uku kuonda neutsinye. Ende maziso aya kutsuka nekudzimiswa muongo. Manzo. Wakuda kutoonererwaka. Ndipe mari yangu yemaputi. Kana maguta munenge makutaurisa kana pundu. Mukwane mimi. Iwo maputi angaoma kudaro kuti ange ndikutsenga concrete. Musaite iyoyo. Ndimunotodera maputa anenge achinzi temadhongi uko moana uko vanhu kunoko. Hatisi kuda kubooster shaya kaizvozvo. Nhasi uri kutoda nezvanguka. Ndomaisa mazamu muhomwayo. Ukoona kuti ndiri murume iwe. Ndikwate izvozvo. Ndakakura ndichigara muchitransforma chemagetsi chakanyorwa ne3 malanguage. Danger, skelem, chenjera. Imi momzi mna loud mimi. Ndakunzwa ndiri seri ku-L kumashops uku. Problem yenyu imbori papi. Maiswa hotspot kudenhana nenika. Manje ona mai vangu. Ndinokupikira imwe indodonha naye nhasi. Mimi makatsangwa nekuti pia over 18 saka mari maintenance aichabatiki. Maanda 18 atambe ma 16 hazisi zvebhora izvo. Mfana uyo akapfura 18 kare. Anga akatodzora makore nekuda kwebhora. Ndopa kubva chiki dzenyu handi. Mukwane. Zvemaintenance mwana wangu zvapindira papi? Boys, tatambomira zvekunetsana izvo. Round ranhasi kutoda zvivindi zvetumbwa chaizvo. Wangu, kambo kabhoere. Doro rekuti tinge chitailuta neface. Tozoshata kamanje. Boys, kana zviro tikoke zvivindika. Ngazvirewe boys. Mechira nhasi idebhi chairo. Rokutoda kutorodzwa. Ndozvamakangwarira akazvetumbwa. Mumwe munhu anohukura chete this time. Ndamugiya manje. Chandoziya ndichoti masoja anorova haasi haurai. Right, mndara. Kunoku we do the talking, you do the money giving. Are we clear? No problem guys, ndoza ndatokudedzera izvozvo. Itai basa. Nemdara. Koyo mumwe muna indiani koyo. Magore anofamba nemalensman. Uyu ndisawira wangu uyu. Matanga azosara here. But akungotambisawo time. Ngatiteka zvatafambira. Mari yemndara uyu yakatomirirwa nachiyera padheni. Wangu, hatina kurasika herapo. Because munomu mukitsvaga muda kuitika chimurenga 4. Taurisai henyu comrade. Mati timbokuratidzai here kuti zvinoshanda sei zvamba.
munotikwadza mukuru kuisa lukaku pagedhi kauko. Musadaro mudhara, izi tiringotsvagawo sadza mudhara. Haina kushata hayo comrade, kaidandauro yayo nyaya yacho. Kutanga idamage, handimoziva henyu kuti apa pane mwana kapo, saka ndiri kuda 150. Pakanaka comrade, kuti nokwanisa here kumboona mwana wacho tizive kuti tinochema-chema kusvika papi. Hapana kuipa hapo comrade. Amai shiri, uyai nemuzukuru, vakwambo vanoda kuona mwana wavo. Apa shiri inogona ngova. Uchirevei naye Mkwasha? Iwe mdara iwe, wati uyu watauya naye ndiwano wako. Ndati ndisawira wangu vakomana, dai tamboita zvatafambira. Right, imi Vakwasha dai mambomira zvemaratarata zvamiri kuita izvo. Zivai kuti pfuti idzo nezvombo izvo zvakagadzirirwa vanhu. Mukuru wangu, asinawo chaintonzi Gunners, but inofendeswa netushiri twana Bentley. Apa pakuchoda DNA, zvina zvinomira boa. Handisi kuramba kuti ndambomwa hangu, but uyu asi mwana wako mudhara, mwana weidzi dziri pasaidi pako idzi. Zvekuti atezvara damage amukutaura dai matopa isusu, cause we have damaged our time. Iwe Mkwasha, koitwa kuti wakomana kuti wazoti wanepi itwa kuti unovhiringa urongo. Asi baba musadaro imi, newe sawira wangu ungabva wadaro inini. Isu hatina chachigarira kapanapa, timu yese yabatwa ari ma-over age, boom, we are disqualified. As long as basa tapiwa, aisi takaenda. Gara pasi iwe, ndiwe ani uye uri kudei muno. Mmese masungirwa nyaya ye-trespassing and unlawful entry. Musadaro makuru wani, bata henyu Mkwasha wenyu, ini neboys rangu motisiya tichienda. Plus uyu Bobby ane asthma asiya inhela padeni. Handina Mkwasha ari pano ini. Kwim, makamirire. Take these people out mawaendese kuma salesman.